Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Inini ndinoda kureururawo kuti ndakanyengerwawo ndokubva ndazoenda kuMozambique neumwe wangu. Patiko zvinozvi patova ne6 months kubva zvatakaenda kuMozambique, but chiri kundinetsa ndechekuti inini side rangu nyoka yacho iyo inorutsa mari ndakangoiona kahwana, but as for my friend akatobva mukutotenga motikari, ane motikari yake hombe yakatenga. Tiri kunoku kuSouth Africa, iye ari kutoplana kuti zviri nani kuti ange achidzokera kumusha, because ari kuti what is the use yekuti ndirambe ndakagara kuno kuSouth Africa nemari yose iyo yandiri kuita. So zvakaitika mukoma ndezvekuti mufesi wangu uyu ndiye akauya nenyaya dzake dzekuti zviri nani kuti tinge tichiendedu kuMozambique tinoromba. It was all because akati aenda kunotindisa passport yake, then passport yake yakabva yazorwa ban. Hamena kuti chii chakanyatsokuitika. Maybe it was because ainge aine chidhindo chekuSwaziland, saka akaenda paya akabva anzi ban. Akati arwa ban kudaro kuti anga achigadzirisa zvakabva zvazomutorera mari akati wandei, saka akatongodzoka achitocomplaina apo tainge tiri pabasa, because taishanda tose tichishandira umwe murungu pane rimwe plot. Saka mukuzonoshanda ndopatainge tava kungoramba tichingotaura tichiti asi upenyu hwatiri kurarama semaZimbabweans upenyu hunorwadza. Then ndopa akabva azoti ainge akasangana neumwe mufesi uyo waakazohaika naye achidzoka kubva kubhodha. Saka mufesi uyu anzi ainge ari muMozambican, but still ainge aine chitupa chekuzimu zvekare nepassport. So mukuzonotaurirana uyu akabva azomuudza kuti sekuru vake vainge vari n'anga, then ndokubva azopiwa mafone numbers aya, because because mufesi uyo wekuMozambique ainge akati zvandaona zvichiitika pauri zvinoratidza kuti iwewo une mhepo, kuti vamwe vose vachipiwa mazuva then iwewo bva wangonzi bani. Vanhu vangani vanga vaine zvidhindo zvekuSwaziland, but iwewo ndiwe wega wangorohwa bani. Saka akabva amuti mafone numbers awa ndeasekuru vangu, kana ukataura navo unobva wavaudza kuti wapiwa mafone numbers avo nemuzukuru wavo. So vakabva vazotaurirana paya nen'anga iyaya. Saka mazuva ekutanga ainge achiti ndikuda kuti ndinge ndichingoitirwa dare rekuti pandiri kana paine mhepo isingadi chakanaka, mhepo iyoyo inge ichizodzingwa kubva pandiri. Saka aitondi update achitondodza kutoti ndanzi nditenge mazai, ndanzi ndiite chakati nechakati, ndichingoti iri bho. Zvino akazoti kwandiri ainge audzwa nen'anga iya kuti ainge achifanira kuti ange achiuya kuMozambique. So that was when I got interested, because ndakamubvunza kuti the reason as to why iwe uri kufanira kuti unge uchienda kuMozambique, why do you want to go to Mozambique? Akabva ati kwandiri ainge akanzi nasekuru vaya pane tsvimbo yavainge vachida kumupa, but tsvimbo iyi hanzi iyo inopota ichipinda kunyange mumashops mevanhu, then yobva yabira munhu mari, then iwe usiku kana kuti mangwana makuseni zuva risati rabuda paya paunomuka unobva watoona kutoti mumba munenge muine mari. Ndopandakabva ndazomukumbira ndikabva ndati ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoenda naye. Ndokubva tazoenda tose kuMozambique, takatongoshandisa mari, dzimwe mari dzatainge takachengeta ndokuenda kuMozambique. Takati tazosvika pamba pasekuru vaya ndokubva taita zvatakaitirwa, then tikabva tazonzi tainge tichazopiwa nyoka. Umwe neumwe akapiwa tsvimbo yake, and tsvimbo yacho mukoma it is very small zvekuti kana muhomwe inokwanisa kukwana. Ndokubva tanzi tsvimbo idzo dzatakapiwa ndo dzinopota dzichishanduka kuita nyoka. Dzinoti kana dzashanduka kuita nyoka paya, then dzinobva dzazotanga kufamba dzichipinda mumashopu kana kuti mudzimba, then kana ikapinda mumba ikaona kuti munenge muine mari, hard cash inenge irimo, inobva yaba mari iyaya yobva yasiya mari, but mari yainosiya inenge isiri mari yechokwadi, inenge iri spiritual money, zvekuti unozongoona sekunge mari yako isingatengi nekuda kwekuti inenge yatorwa nenyoka idzi.
then nyoka idzi takabva tazonzi kana dzatora mari kudaro then dzinobva dzazouya kunze kana kwava kunoidza dzobva dzazotanga kurutsa mari iya. Takavatenda zikuru vaya vakabva vati vazukuru vangu kana kuri kunzi mukaita mari munofanira kuti munge muchizodzoka muchizonditenda. Tikabva tati zvakanakai, tikabva tadzoka zvekare kuSouth Africa. Saka friend yangu iye maripoti ake aanondipa anotondiudza uye achitondiratidza kutoti tariraone kuti nhasi ndamuka mumba mune mari, tariraone kuti iko zvinozvo ndava nemari yakati. Akatobva mukutonotenga motikari yake and iye ari kutoti ari kuda kuenda kumusha kuti ange achinoita zvegold mining, even though akanditi aiwa tinoenda tose upenyu kubatsirana, but mwoyo wangu uri kurwadza kuti ko why is it takaenda tikanoromba tese but mukuzonoromba umu umwe obudirira umwe obva aregedza kubudirira. Nyoka iyi ndinotoiona ende inotongoapia but inenge isingarutsi isingaite sei then yobva yatongonyangarika. Ndakangoona ichingorutsa mari ka1 apa. Ndinotya zvino kuti kana kuri kuzonzi pamberi apo tikanzi tiri kufanira kuti tinge tichizosacrifice something yet inini ndisina kana chandiri kumbobenefita. Ndiyo secret yangu, hakuna kana anoiziva kunze kwangu nefriend yangu, ndisu tega tinozviziva kuti takaromba. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini mungangoti nditongori munhu uyo wavanoti a narcissist and handidi kuti ndinge ndichikundwa, and kana ndikangoona sekunge panenge paine munhu anenge ava kundikunda ndinotosarudza kuti munhu iye ndinge ndichimuendera kun'anga so that zvinhu zvake zvinge zvichizodhakwa. Ko ndakazozviziva sei kuti inini ndo behavior yandiinayo iyoyo yenarcissism. So kuchechi kwedu uko kune umwe mukadzi uyu ndakabva ndazodanana naye. Mushure mekunge ndadanana naye ainge ari a single woman, saka akabva azoti iwewe kuti tirambe tichidanana hazviiti because uri kunditsikirira already une mukadzi wako but iwe uri kuti uri kuda kuramba uchingorara neni. Kana uchida kuramba uchingorara neni chizviita ka official in which she knows kuti there is no way that I can ever do such a thing. Saka ndakabva ndatoona kutoti munhu uyu ainge ava kutoda kutondishandisira mukana wekuti ange achindiramba yet inini ndainge ndichiri kuda nezvake. Zvino zvandakazomuita ndezvekuti pandakafind out kuti ainge ava neumwe munhu wake, ndakabva ndanyatsokuita patience yangu, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndisisina kana basa naye kudzamara ndichizomuwana mufesi wacho uyo waainge ava kudanana naye. Mukomana she handiri kukunyeperai, muareas matinogara mune zvimwe zvevakomana izvi tinozviti vana 2 rand because zvinogara zvichingokumbira ma2 rand. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndanotaura nechimwe chacho icho chandaiwanzokuwirirana nacho mazuva andakatanga kugara mulocation mandinogara. Ndokubva ndachiudza kuti painge paine munhu uyo wandainge ndichida kuti zvinge zvichizoenda zvobva zvanomuchikidzira kana kutomurobha. Saka ndakabva ndazozviudza kuti ndaikwanisa kuzvipa mari zvikabva zvati iri bo. Saka ndakabva ndazotaura naye akazoti iye ainge achazotaura nevamwe vake. Zvino nerimwe zuva akabva azondiona ndichitodhraivha motikari yangu ndokubva andimisa, akabva ati vainge vari ready. Chavainge vachida ndechekungoziva kuti munhu wacho ainge achigara kupi. Saka mufesi uyu iye ainge achigara kune rimwe location. Ndokubva ndazovati vange vachikwira mumotikari ndokubva tazoenda kulocation kwaainge achigara kuya. So ndakabva tatanga kungoita sekunge tongorwa marounds ndokuramba tichingotenderera ndichitovarakidza pamba apo paainge achigara. Ndei ndakamuona mufesi uyu sezvo ndainge ndakamuona akapostiwa paprofile uye zvekare nepamastatus, saka munhu ndainge ndava kutomuziva. Ndokubva ndazongomuona one day ainge atori mupepu, iniwo ndikabva ndamumirira. Muchinda uyu ndakamutevera for nearly 2 hours. Aiti akapinda mune imwe shop iniwo ndaitevera but ndichingofamba ndiri nechekure kudzamara achizoenda kumateksi. Ndokubva ndapaka motikari yangu somewhere else ndakazoitevera teksi iya ndichingofamba zvishoma nezvishoma
kudzamara ndazomuona achiburuka ndokubva ndaramba ndichingotevera. Then iye akazonopinda pamba paainge achigara, iye akabva azonopinda pamba paainge achigara, ndokubva ndazorakidza zvivakomana zvaizvo kuti muvesi wacho anogara murumu yakati. Zvino vakazoti vainge vachida kuti ndinge ndichizovaperekedza usiku. Zvechokwadi ndakavaperekedza uri usiku, saka vakamutaimira. It was somewhere kuma 8 akangobuda panze hamene kuti chii chaainge achida, ndokubva atongokaruka atokombwa. Vakabva vapinda naye mumba make. Vakati vapinda naye mumba make kudaro ndopavakabva vazomubvunza kuti ainge aine mari. Akabva ataura kuti mukadzi ainge aine mari yakati. Vakabva vazoenda naye kuATM vakamumanikidza kuti ange achiwithdrawa mari. Akati achibuda muchipatara ndo apo paakabva azorambana naye mukadzi uyu. So that is how I manipulated. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutomushandisira maadvantages nekuziva kuti haana munhu waanenge achifambidzana naye, ndotongokaruka ndatosvika pamba pake ndotomudza kutoti handisi kutobva pamba pake kana asina kunditendedza kuti ndinge ndichiita bonde. Uye zvekare nditori nevamwe vakadzi vevanhu vekuti ndakati ndavapfimba ndokubva vazobvuma paya kuti tinge tichidanana, then ndikabva ndatovaendera. Vamwe ndakavaendera kungotsvuku, vamwe ndivo vandakatoendera kunana Sangoma vemuno. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to speak with him in the comment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So mukoma ndikudawo kureurura kuti mudzinza rekwedu mutori neurombwa utori very serious, kuti inini ndinge ndichizosvika pakufind out kuti mudzinza mune urombwa uri serious. Ndakati ndichapedza kunyora O level yangu, so tainge takatongogara takastika paden takatongomirirawo results. Saka nguva zhinji ndaiwanzokuona mamovie ende ndaiti kana ndisina mamovie ekuona ndaienda kumba kweimwe friend yangu, then aibva azondikopera mamovies muUSB, then ndobva ndazoya zvangu ndichiona. Ende dzimwe nguva ndaikwanisa kutongosvika kana kuma 1 am ndiri busy hangu ndichingoona mamovies angu. So pane pamwe apo pandakabva ndazodanwa nevamwe panguru mukoma wamudhara, ndokubva ndazoenda kuya ndakatoenda ndiine maUSB angu maviri, ndokubva ndazoti paya munhu wose akati arara ndini uyo ndikabva ndatanga hangu kuona mamovies angu. When it was somewhere kuma past 1, that was when pandakatanga kubatwa nehope. Manje ndainge ndichinzwa nungo kuti ndinge ndichienda kuspare bedroom. So zvandakangoita ndezvekuti ndakabva ndazoenda muspare bedroom revasikana rainge riri padhuze nemudining, ndikabva ndangonotora gumbeze ndokubva ndadzoka zvangu ndikabva ndagara pacouch ndiri busy ndichida kupedzisa movie rangu, but hope dzakabva dzazondikurira. Ndakazongokaruka ndabatwa nehope. Wamanashi ndakati ndabatwa nehope kudaro, but what surprised me was that ndakaita sekunge ndainge ndatorara kwema-hours, but ndakangobatwa nehope for nearly 10 minutes because pandakazomuka mushure mekunge ndaratidzwa imwe vision, so spiritual encounter, ndichizonotarisa foni yangu ndakabva ndatoona kutoti only about 20 minutes had passed. Mukomanashi ndakangoti ndichingonobatwa nehope ndopandakabva ndatoona banguru vachitofamba vainge vari mupassage, even though ndainge ndiri mudining ndisingakwanisi kuona zvainge zvichiitika kupassage, but ndaita sekunge ndinotooneswa everything zvainge zvichiitika munyika at the same time. Ndakatovaona banguru vachifamba. Zvino vakati vachifamba kudaro ndokubva vazoti vasvika pakati nepakati pepassage vakabva vazotendeuka ndokubva vazotarira kumashure. Ndikabva ndaona kuti vainge vakamirira amai guru. Amai guru vakabva vazobuda mubedroom mavo, vainge vakapfeka mucheka wered, banguru vainge vakapfeka mucheka weblack, then ivo amai guru vainge vaine hari yavainge vakabata. Hari iyi yainge ichipfungaira chiutsi ndokubva vazotanga kufamba. Banguru vainge vari pamberi, ivo
amai guru vainge vari kumashure. Vakazoti vasvika mudining, then ndokubva ivo amai guru vazoisa hari yaya pasi. Ndakabva ndaona kuti mukati mehari maita sekunge mainge muine mazimbe emoto, ende ndokusaka mainge muine chiutsi chainge chichibudamo muhari muya. Vakabva vazopfugama ivo amai guru. Vakati vapfugama kudaro, then ivo bangukuru ndakabva ndazovaona vachiburitsa sikarudzi yavo. Amai guru vakabva vachizotanga kuyamwa sikarudzi yabangukuru kuzonosvika bangukuru. I think vainge vava kunzwa kuti zvainge zvava pedo, vavazoiburitsa mumukanwa maamai guru ndokubva vachizotanga kushandisa maoko avo. Then vakati vachishandisa maoko kudaro ndokubva vachizoproducer, but vakanonanganisa sikarudzi yavo vachiitira kuti urume huya hunge huchinodonhera directly muhari muya. Zvinhu izvi pazvakaitika mukomanashi, it happened so fast but seemed as if time was not moving at that time. Ndakangoti ndaona vision rose ndo pandakabva ndazongovhunduka mukomanashi. Ndakavhunduka ndikabva ndatoona kutoti mudining mainge muine chiutsi chainge chirimo. Mangwana acho makuseni bangukuru naamai guru vakamuka vakandimudhurira, then ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichidzokera kudheni. Ndakati ndazodzokera kudheni, mudhara vangu ivo ndimakanika. Ndakatongoti ndisvika padheni ndobva vatanga kungondibvunza mamwe maturusi mamwe andaisatombozeva kuti ainge aripi, ndobva vatotanga kutondirova. Kati vanyanyisa kundirova, amai ndopa vakabva vazotanga kupopota. Later on baba vakabva vazogara neni pasi, vakabva vazondiudza kuti zvose zvandainge ndakaona ndaisafanira kuti ndinge ndichizviona. Ndikatoziva kutoti so zvandainge ndakaona zvainge zviri zvechokwadi. Vakabva vazondiudza kuti ivo bangukuru ndo vakasiyirwa hari iyo yakanzi ihari yedzinza, inoita kuti upfumi hurambe huri mudzinza. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyo mucomment section. Strange things indeed, they do happen in this world. Yo.